Okay, so if nobody sees you, that's okay. Well, that's just a chance you're willing to take. Yeah, there was nobody around, so I took a chance. But people saw you. Who saw me? They have footage of you. Okay. So they saw me naked. Yeah. They didn't take a picture of you naked. They took a picture of you after you put that on. Yeah. So basically, what you're saying is no one saw me naked. No, they saw you naked, but they didn't take a picture until they saw you put that on. I did not see anybody when I was naked. Iya Nyandoro Madava Mondoro Yenyika. Do you have an ID on you? Hang on 1 second. Let me check. Otherwise, we can go to my house and then I can give you my ID. Okay. Do you have it Maria right there? Nyandoro Madava Mondoro Yenyika ne Pasirose. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapo muzvara nhasi. So if it's your first time here, tanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Handizivi kuti kuUnited States uko muri kuzvifambisa sei, handizivi kuti zviri kumbonyatsofamba sei. Hanzi pane mwana wekuzhombe akasvikobvisa hembe dzese kwakujambira mumvura achiita chinamato. Hanzi ndiri manjuzu, ndiri mhondoro yenyika, ndiri mhondoro yepasi rose, ari kutsvaga murume mwana. Mawanapo sezvamunoziva panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo. Saka ndoda kuti ndikuratidzei umbowo hacho muzvionera mega. Nekuti hatitaure nyaya dzekunyeba, tinotaura nyaya dzine umbowo handitika. But tisati tapinda muvhidhio iri, ndiri kuti kana une bhizinesi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri kubuda paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame namba idzodzo. Toita sei todzifambira handitika. Right. Gwenzi rephytomed richiripo, harisi kupera zvekumhanya handitika. Saka bata namba dziri pascreen idzo kana uchida gwenzi woti ndabva nekuna DJ Holly ndiri kuda gwenzi. Ndo namba dziri pascreen idzo dzamuri kuona. Mushonga uyu, makwenzi aya anobatsira zvakasiyana siyana. Ungava nechirwere chemusana, chirwere chemudumbu, maronda asiri kupora, zvese izvozvo zvinogoneka nephytomed handitika. Ungava usiri kuguta kana kugutsa mumwe wako panguva yekudya bota, bata namba dziri pascreen idzodzo upedze basa handitika. Ndosaka muri kuona chipfambi chihure chiri kuwanda nenyaya yekuti vanhu vari kutadza kugutsana nekufadzana mudzimba umu handitika. Saka bata namba dziri pascreen wofambisirwa nyaya dzako, zvinhu zvako zoita sei, zvinhu zvako zvoendeka handitika. Right, ndisikapedze nguva rega tinzwe kuti zviri kumbonzii nemwana wevhu. Saka vhidhio iri riri kutanga mapurisa achisvika potanga kutsanangurwa nyaya yacho. Mirai tizvinzwire kuti zviri kuita sei, zviri kumbonyatsofamba sei. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Vamwe vakutaura kuti hanzi aiwaka pamwe pfungwa dzaakuita sei, dzaakumhanya, dzaakushota. Vamwe vari kuti aiwa munhu atori normal, atori nemari but ari kudawo murume. Zvikanzi vari kuda kukanda maCV, kandai maCV. Wamukana kamunozoti hatikuplagei. Ndo plagi chaiyo. Rega tinzwe kuti zviri kufamba sei apo. Hello. Hello, hi. So I'm Officer Hendricks from Midlothian PD. Hi, Okay? Officer Hendricks. So, do you have No. Hey, please, I got you. So here's the thing. You were. I'm guessing you were taking. Ma'am, can you look at me? Yes. So you were doing something back there? Yes, I was praying. Praying and swimming? Naked? No. I just
not swimming naked. I just dipped myself in the water naked and then quickly came out and wrapped myself. Okay. Yeah, there were no children around. I got you, but you can't be doing that. Oh. I did not see that in the HOA bylaws. Well, it's it's Texas law, so you cannot be naked in a public place. In your house, that's fine. But a public place, that's not fine. Okay. Public. I thought that was like private to Parkside North. No. So, even if you're over there, and somebody sees you, you can still be in trouble. Does that make sense? So if nobody sees you, that's okay. Well, that's just a chance you're willing to take. Yeah, there was nobody around, so I took a chance. But people saw you. Who saw me? They have footage of you. Okay. So they saw me naked. Yeah. They didn't take a picture of you naked. They took a picture of you after you put that on. Yeah. So basically, what you're saying is no one saw me naked. No, they saw you naked, but they didn't take a picture until they saw you put that on. I did not see anybody when I was naked. Right, but see all these houses that line up on the back side? Yeah. So if somebody's looking out the back of their window and they see you come out of the water and you're naked, then guess what? That's public lewdness, okay? Okay. I hear you. I'm listening. So give me a second, okay? Okay, sure. You mind talking with him for a second? Hey, what's your name? I need Maria your name. Nyandoro Madava Mondoro Yenyika. Do you have an ID on you? Hang on 1 second. Let me check. Otherwise, we can go to my house and then I can give you my ID. Okay. Do you have it Maria right there? Nyandoro Madava Mondoro Yenyika Nepasirose. Hanzi Maria mondoro yenyika nepasi rose. But muchiona kuona kwenyu munhu yanganzi ari kupenga here, munhu ari kutaura chirungu chiri fluent kudai, so munhu ari kutonyasoziva zvaari kuita. Ari kupenga here munhu uyu. Tigare tabva tabvisa kuti aiwa nyaya dzekupenga ngatimbobvisai, because manzwa conversation nemapurisa hapana ari kupindura zvaari kubvunzwa, haasi kumbopindura zvokuratidza kuti akavhurika kana kuti akaita sei. Ari kuti hanzi mondoro yenyika, mondoro yepasi rose. Mawani kwataka kuenda manje ndo kwakuzonakidza kwakuchitaura kunzi aiwa ndiri kutsvaga murume. Ndo munamato wemanjuzu wanga waenda kunoitwa sei, kunoiswa kumvura uku kwaazoonekwa nevanhu akashama achijambira mumvura kuti achena. Nditika ameno zvinombonyasofamba seko, zviri chii chiri kumbonyasoitika kunzo? Hey, ma'am. Yes, that is why date of birth. Do you have an ID in there? Let me check for you. Okay. Are you recording? Yes. Because we need footage. Yes. Yeah. Muna ananza rupengere. Are you recording? Okay. We Can need you hold footage. this for me? Okay. Hold my keys and my prayer stuff. I need to open my purse. If you need me to, ma'am. If it's not too hard for you. Ooh, handsome man. Boy, Ramo. No ID. Let's go to my house. Can you just spell it for me? Here. You don't want to go to my house? Here. Just Let's spell go to my house. You don't keep the gold. You don't keep the gold. The gold is mine. Here, do you mind just write down your name? Hold the camera. Okay. Write down your name. Oh, poresera gore boba bara. Rutanzi bata kamera nemunhu achita ari kuita yekupenga. Nyandoro is my my original name. Nyandoro. Then Madava. My address 3001 Spring SPRING Court. What's your date of birth? COURT. One moment, sir. Okay. Do not disturb me. Oh, I'm sorry. Go ahead. Thank you. MIDLOTHIAN. Texas. TXAS. Make sure it's recording. Yeah, okay. United States. Zip code 76065. DOB. Date of birth
5/28, 1980. All right, Perfect. eligible Thank you. bachelors out there, I'm looking for Here a you go. Thank man. you. Send in your CVs. Here you go. Mundorenyika Can Wekutsvaga you stay on Murume. here for a second? Yes, I'm here with the handsome dude in a white cap. Do you have cigarette E. burn? Samuels. What's that? Are those cigarette burn marks on your arm, ma'am? Oh, no, sir. These are herpes. Herpes, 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 herpes. You were just, what lake were you at? It's not a lake. It's a pond. It's a pond. Where's it at? It's right in the back here, Parkside North. Those sending in their CVs. I'm looking for a man, okay? I need a man. I need a husband. Samuels. Are you married? I am. Oh, dark. You handsome though. Thank you. Right, ndo zviri kuitika izvi. Haveri kuti munoti chiinazvo, ndo zviri kuitika izvi, ndo zviri kuitwa nevana vevhu kunze kwenyika uku. Hanzi angamboenda kunobvisawo munyama kuti zvinhu zvake zviitikewo, awanewo murume, ndo paazongomhangarirwawo nevanhu kunzi uyu aonekwa akajambira mupondi kuseruku akaita sei akashama. Pazouyawo porisi mbataura kuti aiwa inini ndiri kuita sei ndiri kutsvaga murume. Hamene kuti munoti chiine nyaya iyi. Siya comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti bo here kana kuti bo here. As for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now, but musakanganwe kuorder gwenzi reFitomed. Namba ndidzodzi dziri pascreen idzo handitika richiripo and harisi kupera zvokuita sei zvekumhanya handitika. So ngatisangane muvhidhiyo rinotera.